Adoka cherewa naMandiwe dzine nhau dzomanoko muzuva regumi nonhanhatu mumwedzi waKakunguru. Hurumende yatura humwe hurongwa hwomari hwepakati pogore nyasi kuburikidza nogurukota rezvemari. Zvatandobata zvikuru ndezvokuti hurongwa hwakaturwa hwomari hwegore rino huribe kuchinjiwa kana kuingidziwa. Zvimwe zvikuru zvareketiwa ndozvizvi. Chokutanga, muhoro yopamwedzi ribe mutero womuhoro yaingidziwa kusvika pazviuru zvishanu zvomadhora omuno. Chopiri, fotereza yopamusoro inosvika matani zviuru 120 ichadobhadhawa ba mutero. Chotatu, mutero womari dzomufoni uchatandira pamari inosvika 300 kukwira. Chochina, hurumende yati ichacheredzera pazvirongwa zvodzihwa mupengo nomari yokuAmerica inoita madhora mamiriyoni 80. Mune imwe nyaya, mubvana webato reMDC Alliance Joanna Mumombe anzi ari pavanhu vashanu pamusorosoro munyika yose pasi rose munozvematongerwo enyika. Mubayiro unonzi One Young World Politician of the Year ndiwo apuwa pabodzi nevamwe vana vari pasi rese. Kurova pakazvimba kuri kuitika munyaya dzoutano munyika kuri kuperaba. Nyasi wanachiremba wakuru wati wave kudawo kubhadharwa nomari dzokuAmerica. Idi paribe achiri kuda mabhondiya. Guta roHarare raingidzira mari dzinobhadharwa pakugomisa motika muguta kuenda pamadhora 50 paawa ribodzi. Izvi zvichagotanga musi wo20 mwedzi uno waKakunguru. Huori hwekumatare hwasungisa mumwe mupurisa mukuru nevamwe vairi pabodzipo nomumwe muchuchisi nokuda kwokugopiwa nzvimbo dzokuvakira muguta roHarare somubhadharo weuori. Bazi rinorwisana neuori ndiro rareketa izvi. Bazi ribodziro rinorwisana neuori munyika rati rakadzotsewa zvinhu zvinosvika mamiriyoni 300 okuAmerica. Chinotonetsa kuti paribe zvinhuzvo kuti zvareketiwa kuti zvii pabodzipo nokuti mbanani vagotorehwa zvinhuzvo. Muyembe wavo vanozounyanya vanhuwa. Tochiringa hedu dzopasi rese. South Africa iri kuda kugopa vana vayo varibe mabasa 500 mari pamwedzi. Danho ri rakaitika richagoita kuti hurumende ikunde musarudzo dzogore rinouya asi kuti mari iyo vachagoiboyepi heno. Peno vachakochomora chimwe chikweretizve kubva kuChina. Tonanga kuUganda. Uganda yati yaita mapato anopikisa abenutsa pokare nyaya yavo yokuchema chema nokuti pakabisiwa mutemo pabumbiro romutemo wokubisa harahwa kuti dzireke kugopinda musarudzo. Mutemo uyu wagobisiwa nodare roparamende pakatoita ari mabotso masvinu chaiwo. Ticharamba takaringa nokuti sarudzo dzavo dziripo gore rinouya ri. KuAngola kwapopomodziwa mari yomayuro inosvika mamiriyoni 26 kuti vagoite zvokuuchika zvirimwa zvinodaba mvura zhinji. Kumusoro kwonyikayo ndiko kuchandonyanya kupiwa mari iyi. Dai kuri kwedu taitoziva kuti vazhinji vananyamupiniwa vanenge vatokora homwe dzawodzo. Tiri ndori ipapo ndini wenyu Mhanduwe wonhau.